Tawanirwe nyasha, tawanirwe nyasha, tawanirwe nyasha, tawanirwe nyasha, tawanirwe nyasha. Kwaya yedu muri kutimbira zvakanaka. Regai nditi pamusoro imi. Haleluya. Regai nditange kupa chiziviso pastor in charge vedu tinavo musession yemangwanani ano chete vaenda kuSoweto Shawelo kune meeting iriko yevanga vasingafaniri kunge vasiko saka ndokavaenda. Haleluya. Regai titende Mwari nezuva ranhasi. Amen. Ndiro sangano racho iro rakatanga muna February ere Machi April zviri kutaurwa kuti sangano revabvuri. Haleluya. Tatowe pano saka ukanga uri kufunga kuti pamwe pane zvimwe zvichaitika uri kutosara nekuti tatosanga sangana. Haleluya. Jesu is number one. Jesu is number one. Jesu is number one. Jesu is number one. Haleluya. Tinotenda Mwari. Sondo rapera preaching point petanga tiri. Baba vakataura zvakatinakidza kumba pedu. Nanhasi tichikuzvitaura. Hanzi kuna vanonzi baba nanonzi dedi. Zvakatinakidza saka vana kumba kwedu vano tine tichiti kuti mama musandi dedi. Saka vaizotaura zvikanzi musiyana uri pawababa nadedi. Baba munaona nekudesa dzarakawanda nekuti chipapapa nemukumbo nechingingiya nechakati ngechababa. Asi vanonzi
dheti hanzi ndivo vaya vanoona kuti vana vane zvimabhasikoro here. Hanzi munondosvike pamba pacho munokwanako nekabhasikoro muchiona vanopopota vachienda kunana Nandos netwana. Hanzi ndivo vanonzi dheti.